share a text, guys, from this parable. Panzine shoko. Vanhu vaenda kune muridzi wemunda vakati hamuna kudyara here zvakanaka mumunda. Iye ndokubva ati regai zvikurirane. Let both grow together. Let both grow together. It seems mind in vanhu vaenda kumuridzi wemunda ndeyekuti we need to do away with the tares. Toda kuti tibvise mashavi. Iye ndokubva ati ayo the special thing chandinoda kukuudzai. Let both grow together. Let both grow together. Chinjandoda kuti ubate hama yangu chakatanga kuonekwa. But when the blade was sprung up, brought forth fruit, then appeared the tares. Tares, mashavi, aka-appear later. Apo the wheat, yanga yato ne mashizha, yakutoshowa masigns yekuti yato at a better stage. So statement let both to grow together is statement rakaloda wisdom. Zekuti there is no need yekutora nguva uchidhila nema-weeds. Kana pane age difference, kana kuti time difference, yekuti izvi zvazoonekwa, mashavi azoonekwa, ma-weeds azoonekwa, apo wheat yanga yapane a better or a higher stage. It simply means hapasisina a fight for nutrients. Why? Nekuda kwekuti stage yasvikwa ne-wheat, stage iyo inoita kuti it demand something for the fruit, something chiri different than stage in ma-weeds. For example, mwana ari kukura anoda kuyamwa mukaka, munhu mukura atokura yamwe mukaka. Mwana ari kukura ane kind of food yaanopiwa achiri mudiki, but kana munhu akura ane kind of food isingapiwe vana yaanodhila nayo as an adult, which simply means hapasisina fight if the wheat is mature. If the wheat is mature, wheat is a shadow picture of a believer. But when you are mature, you don't fight zvinokukurwisa. Why? Nekuda kwokuti you deal with the challenges in a diplomatic way. Yekuti auswere mu level mu area yezviri kutsvakwa nema-weeds. Nokuti iwewe ma-weeds appear wato at a better stage. Saka muchiona there are some people whokuti kana vakatukwa kana vakanetswa, they don't spend much time answering back. Zvekuti vamwe vanogona kudetseka kuti why are you quiet? Munhu ari kukutuka, why are you quiet? Apa wazonzi zvakati. Maturity inopa kuti uve ne different approach or different understanding pama-fights aunoita encounter mu life. Let both grow together. Already pane chimwe chiri outgrown ipapa, because hazvina kutotanga nhasi kukura zvese, but Bible rati pakatotanga kuonekwa the fruit appearing and the blade sprung up, ndo pakaonekwa ma-tares also. So the tares will appear, the wheat yapa later kana pa better stage. So statement rekuti let both grow together harireve kuti zvinizvi zviri kukurirana. Maybe we put it this way. Nyange zvichireva kuti regai zvikurirane, but I want to get deeper. Hazvireve kuti ari kuti regai zvikurirane as such, but ari kuti already kana pane chakatokura chimwe chisati chavapo, pane chakaitwa outgrown in the process of growing. Maybe I'll put it in English this way. Nokuti kana, okay, let me get an example. Zvinhu zvandinazvo pano. This sponge ne container rewe still water. Right. Kana wheat yanga iripo, then yato developer, they appeared spongy, ndoma tares, kana kuti mashavi, kana kuti ma-weeds. Murukuona here kuti kana zvanzi let both to grow together, it's a statement of wisdom. Because one chimwe apa chakatoitwa outgrown already. So zviri kudemandwa neichi pa stage yachiri zvakasiyana nechinodemandwa neichi pa stage yachiri. So nekuda kwekuti the enemy akabitwa pa time, zvese zvaachaita achazviita mu time frame yake isinei nekukukidzana nema weeds ne wheat. So already pane chiri outgrown. Saka zvikanzi let both grow together, it's a statement of wisdom. Truly these two can grow together,
but pane one chiri outgrown already nokuti ichi chapa a better and a different stage than this one. So paanoti regai zvikurirane haisi nyaya yekuti zvichakurirana, pane chakatokura kudarika chimwe. Saka ichi pachirikuya kuzofaita chimwe chauya kuzofaita pa different time pa different stage. Hausatombonzwa ere mumwe munhu akanetsana nemunhu obva ati wandiona ndakura. Hazviro kuti haana kutukwa, haana kunetswa, hazviro kuti haana power rekudzorera kana kufaita, but ari kuti the stage yandava now chawaita izvo haisi nyaya, but long back ndiri mudiki panhauita inetsana tikarovana, but at this stage there is no point to come low to your level and fight you. In other words, statement iri pano ndeyekuti you must grow, you must outgrow the mindset and the plans of the enemy. Kuda kuti hazvigone kukudonhedza nokuti one a different insight, a different approach how you see or react to issues. Unozvaira kuti uri mwana mudiki waiti ukaita problem kana ukatukwa waita hasha wofaita munhu, but there will come a stage in life yekuti kana ukaita hasha ukapopoterwa une control nediscipline yawanayo nekuda kwezera and how you see things in life. Why? Nokuti pane paunorwiswa wonetswa, then when you fight back you lose purpose and direction. But kana uri mudiki unofudza kuti I win by fighting. There are things you win by ignoring because you outgrow the mind and the knowledge of the enemy. Let both grow together is a statement of wisdom. That's where the battle is. Aba pavati munoti tendera tenderi kunodzura vanzai wamsaende. Let both grow together. Kare ndiri mudiki ndaiti ko vanoramba sei kuti zvidzurwe nokuti zvaiswa neenemy ende zviri kufighta the wheat. Ndikazodiscover kuti it's a statement of wisdom. Baba Chelsea Gideon Mutandwa, how are you? Kwakadiko kwa Australia. Apostle Shoko, how are you doing? May the good Lord bless you. Nyasha Tswanzwe mwari wakuitire Nyasha Abraham Chimvuto Deliwe Chiyangwa. God bless you. So let both grow together. Yet maweeds ajikarwa ne enemy. Muridzi wemunda ari kuramba kuti vanhu avawe kuzodzura maweeds. Why? Vanoita sekunge vari kusapota maweeds kuti atombowana mukana wokukura, but with wisdom ari kudiscover kuti stage yaonekwa maweeds. I'll read again verse 26. But when the blood was sprung up and both forth fruit, then appeared the tares also. The wheat is now at a fruit stage. Ya achieve a purpose, yadyarirwa so that it produces the fruit. So kana yamu time yekudila ne purpose, there is no need yekuenda low to fight for lower nutrients to grow kana watokura kudara. That was a statement of wisdom. Why letting the weeds and the wheat grow together? Actually nyaya haisi kukura pamwe chete. Nyaya ndekuti pane chakatokura kare kudarika chimwe. I relate with this. Ndine vanhu vanga vari 5 years pamberi pangu nevanhuwo vari maybe 5 years pamashure pangu in age. Do you know kuti vanhu ivavo dzimwe nguva pakutaura vanogona kuti takatamba tese, kuti hanenge uitozivana takatamba tese. But matambiro emunhu ari 5 years ahead of you newe uri 5 years lesser, they are different. My interests, they are different. And the challenges as you grow dzinoita different nema challenges ane mwana mudiki. So statement rekuti let both grow together harisi statement rekuti ngazvikurirane. I statement rekuti pane chakatokurirwa, saka mukukura kwazvo victory was already achieved. Nokuti izvi zvaka appear, my weeds appeared when the wheat is brought forth the fruit. That's why uchiona kuti kune vanhu kuti kana vatukwa vakasakana kuti vanhu vakasakana nemama problems, reaction yavo inogona kukushoka, unogona kutobatikana kuti but indava angonyarara aitirwa izvi.
indava angoignore aitirwa izvi ingaona ari kungotukwa but haasi kuwana time kusvikira achiresponda. Age difference, wisdom and understanding your life inokuudza kuti Sanballat na Tobia havasi worth kuti uende kunovafaita ku the land of honor. Why? Because pauchanofaita Sanballat na Tobia time inokukunda pabasa rauri kuita Nehemia rekuvaka rusvingo reJerusalem. That's why Nehemia asina kuenda kubattle kana kufight na Sanballat na Tobia. Aigona kuburuka parusvingo rwaari kuvaka oenda kufight ondokunda kufight uku, but already abitwa pa time nepurpose yezvaanofanirwa kuita. What am I saying? Don't lose focus and purpose because of those who are speaking negatively against your life. Don't you lose focus and purpose because of those who don't like you. In Zwamu life, there are people who don't like you, whether you are good or bad. You don't take away it from people. People speak negative against your life. You don't take it away from people. So when you expect Munwese Kukuda, you are making an error. Weeds will always appear, no matter how good you are. Bible rangu rinoti, Muridzwe Munda sowed good seed. So kuwa good, akudzivise the weeds to be planted around your life. Get this scripture very well. A certain man sowed good seed in his field. The seed is good. Munda ndewake, mbeu yakanaka ndeyake. But somehow, kune muna asina munda. But anima weeds. Ari kutsvaga kumwami minda yevanu. Ignore the weeds. But I want to show you something. Wheat nema tails, wheat nema weeds. By understanding agriculture, it's the same family. Wheat and weeds, zviri grass family. So the enemy arikuya kuzoita so confusion. Arikuya kuzoita so confusion. That's why Muridzwe Munda ati mukaenda you also uproot the wheat. Muchida kuita uproot the tares. Why? Because it's confusion. So mu life munogona kudyarwa spirit of confusion. Yekuti you treat weeds as tares and you treat tares as weeds. My prayer to you, don't focus and lose that because of the weeds that have been planted in your field. You are an overcomer. Ugarevenga faith that or not. Let both grow together until harvest. Let both grow together until harvest. Kuti until harvest is a prophetic message or a declaration. Kuti no matter the weeds, the harvest is certain. No matter the weeds, the harvest is certain. No matter what you got weeds, but harvest is there, is achievable. What am I saying? You achieve despite the weeds. You achieve despite the enemies. You will make it in the midst of thorns, in the midst of thistles. You will make it. Life will flow. The grace of God will sustain you. Blessing and favor be upon your life. You are going to harvest. Chaunoshwira ni chaunochaka. Despite vavengi ne vanhu vanokumukira, ndiri kudeclare mangwanani ano. Zanzi, let both grow together until harvest time. Which means harvest is certain despite the weeds that have been planted in your life, against your marriage, against your business, against your health. Father, in the name of Jesus, Baba ndinona mata Nyasha dzenyu mumundame vana venyu. Baba Spencer Mandija mamuka say God bless you, happy to see you. Ian Mukonzi Road Maruma hoko. Baba Gideon Mutandu wakuri say mwari wakuitire Nyasha Kangwari, God bless you. Anima koni Nyasha dzekukowa in the midst of with tears. Mwari ngaakupe Nyasha dzekubudirira in the midst of trouble. Vavengi variko, vasingade variko, vadzivisi variko, but shokorati until harvest time. Kurati harvest is certain. Harvest is certain. Why? Nokuti Muridzwe Munda akatovaka pekugadzika wheat yake. Nokuti Bible rikuti get together first the tares, bind them to bend them,
but gather the wheat into barns. Mabhani ekutoiswa wheat anga akatovakwa. Chiprofita chekuti harvest time changa chatotaurwa. So whatever the enemy has done will not change what God wants in your life. May the will of God prevail. Zvadyarwa nemuvengi zvitadzise nyasha dzaMwari kumanifesta muupenyu wako. Unoona here kuti vanhu vazhinji vari successful hazvireva kuti havana vanhu vakavavenga, but there is grace that surpasses the plan of the enemy. May the same grace be upon your life. There is grace and favor that surpasses the voice of the enemy or the voice of the wicked. Father, in the mighty name of Jesus, I speak blessing, protection, and favor muupenyu vana venyu. Ngazviendeke Mwari. Vanodyara maweeds variko, vanodyara matees varipo, vanodyara mashawi variko. As the good seed will prevail by God's grace. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. God bless you, Ama. Munomboziva here kuti munhu wese ukaziva the kingdom purpose, why you are in the place munzvimbo yauri, munhu ukaziva the kingdom reason, chikonzero sei Mwari vakatendera kuti ulokwetwe nenyasha dzakakusvitsa pauri, nokuti chinzwa, every position yauri ine vanhu vari more qualified than you vasina kusvika ipapo. Every position yauri mulife ine vanhu vatori so much connected on the ground vasina kuwanirwa nyasha dzekusvika ipapo. Position yauri, you can be replaced by anyone at any time. Zvitrai uone uchiti handichada basa, panoswera papinda mumwe munhu ane maybe the same qualification or ari overqualified kudarika zvauri. Ukazviona vanhu paanoretire, company haivhari kuti taretire, munhu aretire ndianga ari accountant, they look for other ones. So every position in life ine chekuita negrace, despite human effort and intelligence nema connections. Nokuti ukazozviongorora uchaona there are people who are connected more than zvauri, but vasina kuwana position yawakawana. There are people who are talented in the same area, in the same field. Ye talent rawinaro. Maybe who can play well or better than what you do, but vasina kuwana that position yekuti washike pawakashika.